Ruwadzano nyasha dzinewe wakakomborera panyikayo. Ruwadzano nyasha dzinewe wakakomborera panyikayo. Wanyarewa usatsamwa nyasha dzinewe Tinotenda. Eh, itirwai zvakanaka mama. Amen, amen. Ngativafarirei. Eh, regai ndibve panapa. Mweya wakunditaurira kuti ndichibva panapa pane zvakuda kuitika kuruwadzano. Pane zvakuda kunoitika kuruwadzano. Kune zvakunonokerwa kuruwadzano. Kune zvakunonokerwa kuruwadzano. Ah, chinditenderai mama vedu vagare pasi tisimudze mama vedu vachangosvika muzita raJesu. Mabva mavapa wositana. Good, good. Ini ndinoitwa Mai Mutetwa. Mai Mutetwa. Mutetwa, handei, handei Mutetwa, handei Mutetwa. Anodya hove chete. Ndinobata ndiri kusangano reZion Church of God. Bishop vangu vachiitwa Zebet Mutingwendi. Tinopindira kuBikita asi ndinogara muno muBulawayo. Ndauya pano nekuda kwaasisi vangu vanonzi Mai Fere. Mai Fere. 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 Hallelujah. Amen. Ngativafarirei mama vachisimuka. Ngativafarirei, ngativafarirei, ngativafarirei. Ngativafarirei, ngativafarirei. Tinotenda. Haleluya. Amen. Mufaro kwamuri. Amen. Ndakataira kunamata kudzvani masure. Asi Mwari ndimwari. Ndinotenda ini ndauya pano ndakadana natete vangu. Handina kuuya ndine mission yekuti ndichanzwa shoko raMwari. Ndangoti ah tete regai tiite sei tongouya tizoonana kuti muone mwana. Ini ndogara muno muBulawayo. Ivo vagara kuHarare. Vanonzi mai Mvumaranda. Ndivo vandidana kunoku. So ndikati ah itusu takudzokera ndoda kunoona. Mai Bvumaranda nditete venyu. Eh. Nditete venyu chaivo. Tete vangu. Tete vemwana wangu. Tete vemwana wangu. Eh. Nde muno vari panapa. Ndobva ndati rega tiuye nemwana. Vazomuona. Eh. Mwana ava pano. Mazviona basa riye rabuda pachena. Kuihungweka todii inongofamba ichidaro ndizvozvo tinotenda magonaka maita kuti maita kuti vauye pano ee nhau yekuuya kuzonzwa shoko hairongwe nemi inorongwa najehovha kupona kwakaita vanhu havana kuronga dai taironga kupona hakuna munhu aisara asi takafa manje saka munhu kana afa haana action haagoni kuzvimutsa tinotoitirwa action neakatiwanira nyasha naane rudo nesu saka ah, tiri kufara kuti mauya tiri kufara kuti mubhaibheri tombositaurirana rugwaro rwemumwe munhu akanzi madhonga arasika nobva anzi ndaunotsvaka nobva atodzoka amambo kuti mwari vakutotaura vakati aiwa yange isiri nhau yekurasika kwemadhongi andika kuti madhongi kurasika kuita sei ndanga ndichida kuti uende kuna sameri unogadza saka kune imwe zodzo yatinowana taenda tisina kuitarisira Saka Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndotenda. Amen. Ndinoda kutenda ndinonzi Sibonile Dube. Ini ndiri Madube. Hai ndinotenda simba raMwari. Imbizi ndimanjenjenje. Ndotenda. Ngativagamuchirei. Hallelujah. Haleluya. Iniwo ndinotenda zvikuru kuva kwangu pakati kwechechi iyoyi. Ndazvisawo namai vangu vanonzi Mai Chin'anda. Eh, Mai Chin'anda vari pano ndimama vangu. Ndovakandiudza vaida kuti ndiuye kumusha asi ndazoti ndazonzwa mukadzi wa Zvino muchinge zvamune makuda kuti mukanwa ndakunzwa kanzara ndakunzwa mowanikwa musipo asi mamunzwe nzara. Saka mukadzi wamunin'ina wangu Imi hamuna nzara asi tiri kuuya ikoko kuBulawayo ndanga ndiri kuSouth Africa saka ndakazouya Wednesday ndichimanikidzira kuti ndizosvika asi ndakazosangana namama mama vanga vasingazivi kuti ndinouya asi vanga vachida kuti ndiuye kwave ikoko kuMasvingo ndiuye kuchechi iyoyi but nokuda kwaMwari zvashamisa mai vanodzwa vachiti ndave kuno kumba kuBulawayo. Mwari andiitira rudo rukuru chaizvo ndinotenda. Inonzi divine appointment. Divine appointment. Imi muri ku imuri Mwari vazviro. Ngativafarirei. Mama mama eh kusununguka chaiko. Panotaurwa chirudzi chese. Salibonani linjani? Ngiyajabula ukuba lapha mina ngibuye lapha ngogogo. Ugogo wami lo ngumamami. Ngibuye ukuzoncediswa la ngiyabonga. Mbuya vangu ava ndimama nenonda uya kuzobatsirwa pano. Haleluya.